Makadini? Yeah, Michael, ndinofara, how are you? Ndiri nani. Yes. Ndadzoka nemumwe mubvunzo. Alright. Mubvunzo wangu uri kuti zvoni Bhaibheri pene zvarinotaura here pamusoro pekudya nguruve? Oh, okay. Yes. Nguruve. Yes. Yeah. Yeah. It's good to mention kuti nguruve. The Bible is very specific. Okay. About nguruve. But chandira kutanga kutaura ndechekuti ndira kutanga ndadzima pfungwa ine vanhu vakawanda. Okay. Ndikufunga kuti nyaya yezvekudya izvi inenge yakazotangwa naMozisi somewhere ameno zvakaitika iye nevana vaIsraeri. So a lot of people confine this thing to it being a Jewish thing and Moses and so forth and so forth. Okay. But even tisati tambosvika ikoko akuti ugare waziva kuti mhuka Mwari achitodzisika akagara adziclassifya kuti clean and unclean. Okay. Yes. Right from the onset. Okay. And I can read to you from Genesis chapter 7. Noah avakangarava mhuka dzaakufana kupinda mugarava. Autunzwe instruction yaMwari inoti, you shall take with you seven each of every clean animal, a male and his female, 2 each of animals that are unclean, a male and his female. This is during the times of Noah. Yes. Before the flood. Okay. Mhuka dzaitozikamwa kuti idzi dziri clean, idzi dziri unclean. Noah aitoziva kuti iyi iri clean, iyi iri unclean. Achitonzi dziri clean dzese padzinenge dzakupinda mugarava, make sure dziri clean dzinopinda in pairs of 7. Okay. Dziri unclean dzongopinda dziri 2 male and female. Alright. That is hatisatomboisa Moses. And Noah kwakatozve vana Afaxadi, vana Rehu, vanani kusvika kuna Abraham, Isaac, Jacob, Phares, Aminadab, Naasoni, Salmoni, Jesse, David. Mageneration akazouya later. Okay. And Moses ari weimba yaLevi, baba wake wanga ari mwana waLevi. Alright. Vesina mai wacho. Yes. And Levi wanga vari vana vaIsrael. And Israel ari kubva pana Isaac achibva pana Abraham. Kudzoka kuya kuna Noah, mhuka dzadzagara chingozikanwa kuti clean and unclean. Clean and unclean. Yes. Now let me come back to your question directly now. Uchione kuti nguruve inoclassifyiwa as what? Okay. Pamagroup iwo ari maviri. Ndopaunoverenga kuna Leviticus now, verse 1 and 2. Okay. Now the Lord spoke to Moses and Aaron, saying to them, speak to the children of Israel, saying, these are the animals which you may eat, among all the animals that are on the earth. Verse 3. Among the animals, whatever divides its hoof, Yes. and has a cloven hoof, which means Mandara kaparadzana, and choose the cud, there, you may eat. Okay. Sapa mhuka dzese dziri panyika ine a parted hoof ichidzeya, you may eat. Nevertheless, these you shall not eat. Okay. Among those that chew the cud, or those that have cloven hooves, which means kune dzimwe dzinodzeya asi dzisingafaniri kudyiwa, nedzimwe dzinohwanda rakaparadzana asi dzisingafaniri kudyiwa. Because dzanzi dzinodyiwa chete dzinofanira kunge dzine zvese zviri 2, hwanda rakaparadzana nedzichidzeya. Yes. Dzakulistwa dzisingafaniri kudyiwa. The camel ndongamera, because it chews the cud but does not have a cloven hoof, it is unclean. The rock hyrax, Yes. because it chews the cud and does not have cloven hooves, it is unclean. The hare, tsuro chaichai, Yeah. because it chews the cud but does not have a cloven hoof, it is unclean. The swine, no of them, nguruve, inzwa. Yes. Though it divides the hoof, it does not chew the cud, it is unclean. Okay. And yeah. Yeah. Their flesh you shall not eat. So nguruve apana chibhenda apa. Their flesh you shall not eat. Ndizvo chaizvo. Mhuka yese isina zvinhu zviri 2 kana kuti ine 1 chacho bedzi isina zvese zviri 2 haifaniri kunzi it's unclean. Chinzwa Isaiah chapter 65 verse 3 and 4. A people who provoke me to anger continually in my face, who sacrifice in gardens, sacrifices, and burn incense on altars of brick, Yes. who sit among the graves and spend the night in the tombs, who eat swine's flesh, and the broth of abominable things is in their vessels. Okay. What happens? A people who provoke me to anger Yeah. continually in my face. Vataurwa nemagroups, but rimwe group racho they eat swine's flesh. Nguruve. Vanodya nyama yenguruve. They provoke me to anger. Okay. Because yakagara yakaclassify kuti I know kuti vanhu vazhinji vanogona kugumbuka nezvotamba, because vakamboitesa vanoti inonaka. That's true. Saka kuti umuudze kuti nguruve haidyiwi, ndikaudza munhu kuti nyoka haidyiwi hapana anoshatirwa. But ukamuti nguruve achiti bacon, pork, trota chichi, Yes. munoita, but zviri mubhaibheri. This is very biblical. It is classified as unclean. Yes.
it must not be eaten. Simple. Okay. Thank you very much, Pastor Todautenda. You're welcome. Yes, I'll come back next time. Can I time another question? It's always a pleasure. All right. Thank you. Sure.